Kazwai wana wa mwari
mufaro wangu kusangana nemi zvekare kwese kwamuri mupasi rino kwamunoteerera shoko raMwari mukati menguva ino tisingapedzi nguva nokuti rinononoka nderine muriwo. Toda kuenda mberi nechidzidzo chatakaita panguva yapfuura. Basa reMweya Mutsvene takatarisa kuOld Testament, tikabata basa reMweya waMwari rinokosha kwazvo. Nhasi toda kutarisa basa raMwari tiri kuNew Testament. Ndo patoda kutarisa tirione kuti kuOld Testament aita izvi, ko kuNew Testament akauya achiita zvipi. But tichiziva kuti even zvaari kuita kuNew Testament haasi kutangira kuNew Testament, asi akatanga kuOld Testament, muchiziva kuti kuOld Testament anga asingauyi pavanhu vese, aiuya pane uyo neuyo neuyo, zvichienda nekuti munhu uyu asarudza kuraramira Mwari sezvinoda Mwari, kana kuti asarudzwa naMwari kuita basa raMwari. But kuNew Testament tinoona kuti vese vatendi, right? Vese vakadaira kuna Jesu, vese vanotsvaka kuraramira Jesu Kristu, vanotsvaka kuponeswa, vese vane kodzero yekushandira Mwari. Okay? Saka toda kutarisa kuNew Testament. Tichaverenga mavhesi mairi. Toda kuverenga vaEfeso chapter 1 nazvakazarugwa chapter 3. VaEfeso chapter 1 iri chirungu, tozoverenga chishona. Verse 13 chapter 1. In him you also trusted, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise, who is the guarantee of our inheritance until the redemption of the purchased possession, to the praise of his glory. Okay? Regai tinzwe chishona. Muna iye nemiwo makanzwa shoko rezvokwadi maari, iyo vhangeri yokuponeswa kwenyu. Muna iye wamakatenda kwaari mukaisirwa chisimbiso noMweya Mutsvene wamakapikirwa. Uri rubatso rwenhaka yedu, kuratidza kudzikinurwa kwavanhu vaMwari chaivo, kuti kubwinya kwake kurumbidzwe. Mwari wakombere kuonekwa kweshoko. Saka pfungwa inokosha iri panapa iri kuti muna iye ari kunzi in him, iye ndi Jesu Kristu. Unogona kutanga paverse 3 in him, verse 4 in him, verse 5 to him, verse 7 in him, verse 8, verse 9 in him, verse 10 in him, verse 11 in him, verse 12 in him, verse 13 in him. Saka him uyu ndi Jesu Kristu ndiye ari kunzi muna iye him uyu, muna iye nemiwo makanzwa shoko rezvokwadi maari, iyo vhangeri yokuponeswa kwenyu. Muna iye wamakatenda kwaari, mukaisirwa chisimbiso noMweya Mutsvene wamakapikirwa. Verse 14. Ari rubatso rwenhaka. Chirungu choti, who is the guarantor, who is the earnest, who is the collateral, right? Mweya Mutsvene ndiye guarantor. Toda kuzodzokera papfungwa iyi. Hatimbotarisai kuti tizosvika apa tinenge tabva kupi. Saka muNew Testament munosangana neMweya Mutsvene right there, John the Baptist achiprofitwa kuzvarwa kwake, naJesu achiprofitwa
kuzvarwa kwake vari mumimba, vakomana vanotanga kuvhinyunguka zvichiratidza mweya mutsvene. Gabriel anotoudza Joseph kuti chiri mudumbu raMaria chakaiswamo nomweya mutsvene. Ibasa romweya mutsvene. Ari kukondinya pabasa rake rekuita make sure chiri kusikwa ichi ndicho. Saka ibasa romweya mutsvene. Tobva ipapo tinodzidza John the Baptist akuparidza. Hapana vanhu vakaita nharo kuti munhu uyu mweya waMwari ari maari. Zvaari kutaura nokuparidza ndo zvinodiwa naMwari, atumwa naMwari. No one debated or contested. Tobvapo toenda pana Jesu. Jesu achisvika pakubhabhatidzwa. Bhaibheri rinotiro akati anyikidzwa, akati abhabhatidzwa, akati aombekwa. Denga rakazaruka, vakaona njiva ichidzika, vakanzwa izwi raBaba richiti, uyu mwanakomana wangu. Rangarirai zvatakadzidza paya kuti mweya mutsvene ndiMwari. Nepano pakubhabhatidzwa kwaJesu tinomuona Jesu ndiye anyikidzwa, mweya mutsvene odzika, zvinoonekwa muchimiro chenjiva. Ndokumhara paari hapana akazoziva njiva yakaindepi, yangoti hapana akazoona, nekuti mweya mutsvene aiuya kuzopinda muna Jesu kuti agare imomo. Voice nobva rabva kudenga richiti, uyu mwanakomana wangu wandinodisisa, munzwei. Saka even pakubhabhatidzwa kwaJesu tinoona vese vari vatatu, sekudzidza kwatakaita kuna Mateo kuti munhu anobhabhatidzwa muzita raBaba, remwanakomana neremweya mutsvene. Hatisei ipapo. Jesu anotsanangura kuna Nicodemus, John chapter 3 verse 5, kana munhu asina kuberekwa nemvura nemweya haapindi muushe hwekudenga. Pfungwa mbiri dzatiri kuda ipapo. Number 1, kuti munhu anzi mwana waMwari anofanira kuberekwa nomweya mutsvene. Mweya mutsvene hauyi pamunhu wanamata, waimba, wapinda chechi, aiwa. Ipapa hauyi kuzogara mauri. Anoya kuzogara mauri only kana waberekwa muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Ndo paanouya kuzogara, kuita mugaro hwake mauri. Apa patiri kuparidza kudai, anouya pauri kuti unzwe vhangeri nekududzirwa kwaro. Woita sarudzo yekusarudza Jesu muponesi wako. Ukasasarudza zvavharana. Ukasarudza anorambira ari padhuze newe achikubetsera nokukurangaridza zvaparidzwa, zvadzidziswa, kuti kwekupedzisira usvike pakubhabhatidzwa, pakuberekwa nemvura nomweya. Saka tinoona mweya mutsvene achitaugwa naJesu kuti munhu ave mwana waMwari anofanira kuberekwa nemvura nomweya. Kunamata tiri kuchechi, mweya mutsvene anodzika muchechi, asi unodzokera kumba usina, nekuti haapindi mumunhu asina kuberekwa nemvura nomweya. Pointi yechipiri, hakuna unopinda muumambo asina kupinzwa nomweya mutsvene. Anopinda muumambo, basa iroro ibasa romweya mutsvene. Hanzi naJesu, haupindi muumambo unless waberekwa nomweya mutsvene. Vakaberekwa nemvura nomweya ndo vanopinda muumambo. Saka rimwe basa romweya mutsvene nderekuita make sure kana apinda mauri, ndiye anonopinda newe muumambo hwekudenga. Haupindi uri wega nokuti hava kuzivi ikoko. Saka hatisiyei ipapo. Kana mweya mutsvene mauri, wabhabhatidzwa, chii chimwezve chaanobva aita. Tinobva taverenga bhuku ravaKorinde. Bhuku ravaKorinde vekutanga chapter 12 inotsanangura kuti zvipo zvemweya zviriko mukuwanda kwazvo. Zvipo zvemweya zviripo muuzhinji hwazvo.
paridza, dzidzisa, kunamata, kutungamirira, kuimba, zvose izvi zvipo zvemweya mutsvene. Saka mweya mutsvene akugara mandiri, anoisa mandiri zvipo zvemweya mutsvene. Kune vese vakaberekwa nemvura nomweya, unacho chipo chomweya mutsvene. Unogona kunge usingazvizivi, asi mweya mutsvene anotokupa chipo chekuti ugone kushandira Mwari, chiita zvinodiwa naMwari. Ndorimwe basa remweya mutsvene rinoitwa kana akugara mauri. Hatisei ipapo. Rimwe basa remweya mutsvene apa toda kuerenga vaGaratia chapter 5. vaGaratia chapter 5. Mweya mutsvene auya mauri, hongu wakutoshandira Mwari, wakutonamata, chii chimwe chinoitwa nomweya mutsvene. Chapter 5 verse 16. Zvino ndinoti, fambai nomweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama. Saka munhu aberekwa nemvura nomweya akurayirwa ngaachifamba musimba romweya mutsvene, kuti asaite kuchiva kwenyama, asatevedzere zvidiso zvenyama, asaite mabasa enyama. Saka bata point iyoyo, verse 19 inobva yatsanangura mabasa enyama anonzi kuchiva kwenyama. Verse 19 inoti iyo, zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe, netsvina, noutere, nokunamata zvifananidzo, uroyi, kuvengana, gakava, godo, kutsamwa, kupesana, kuparadzana, dzidziso dzakatsauka, kugodorana, kudhakwa, kutamba kwakaipa, nezvose zvakaipa. Hanzi aya mabasa enyama. Saka ndoda kuti uone chinhu ichi. Wabhabhatidzwa, waamwana waMwari iwewe, wabhabhatidzwa, wava mwana waMwari, asi mumuviri wako muchine zvidiso zvenyama. Don't worry, uine zvidiso zvenyama, asi wava mwana waMwari, right? Kuchiva, tsamwa, hasha, godo, kuvenga zviri mauri. Wabhabhatidzwa nemvura nomweya. Mweya waMwari akugara mauri, ndiye anoziva nature yako, character yako, chimiro chako, zvidiso zvenyama zviri mauri anozviziva. Mabasa ako anomaziva, maitiro ako anomaziva, kafariro kako, katsamwiro kako, zvese anoziva. Pauro obva ati, chifambai nomweya, hamuzoiti kuchiva kwenyama. Saka next basa remweya mutsvene, besides kukugonesa kuparidza, next basa remweya mutsvene nderekuchibvisa mabasa enyama, kuklina, kutsvaira, kubvisa mabasa enyama ari mauri. Vamwe anogona kunzi ese huu, vamwe one by one achibuda. Ndosaka uchiona kuti vamwe vanhu vane madhimoni akawanda nemhaka yetaipi yemabasa enyama ari maari. Ane hasha, ane godo, anovenga, anoda kuroya, anoba, anoita upombwe. Uchaona kuti pamadhimoni adhiabhurosi pane madhimoni ekuroya chete, pane upombwe, pane ekuba, pane ekutsamwa, pane hasha. Saka unogona kunamatira munhu, kwabuda dhimoni rehasha, moti madhimoni aenda, mozonza munhu uya wadonhazve akunetsa, modzoka mona mhane rimwe aiwa rakaenda raiye rekuba, asi retsvina nereupombwe harina kuenda richimo. Saka mweya mutsvene anenge achiti akashanda mweya wekuroya, odzinga mweya, obvisa kuroya mutsinga dzeropa, obvisa zvidiso zvekuroya
mutsinga dzeropa, ogeza achishandisa ropa raJesu Kristu. Nekuti vaHebheru inoti kana kusina ropa rinodeurwa hakuna kubviswa kwezvivi. Saka Mweya Mutsvene anotora ropa raJesu achigeza, achinatsa, achikirina mabasa enyama ari mauri. Iri ibasa guru ndo rinonzi nevaparidzi, chinja, shanduka, iva munhu anoda Mwari. Ita zvamunenge muchitaurirwa nevaparidzi ndezvekuti tendera Mweya Mutsvene abvise mabasa enyama anoonekwa neanonzwikwa mauri. Ngabude mabasa aya, ngabude, ngainde, kusare munhu akunzi mutsvene. Ndo basa roMweya Mutsvene. Vhesi ya 22 yobva yati zvino toda kuiverenga tichibvunza kuti saka paabvisa izvi anoisa chii? Paabvisa chiva, godo, ningi, anoisei? Vhesi 22 yobva yati zvino chibereko chomweya ndirwo rudo nomufaro norugare nomwoyo murefu nomwoyo munyoro nokunaka nokutendeka nounyoro nokuzvidzora. Hakuna murayiro unoramba zvinhu zvakadai. Saka abvisa tsvina idzi. Pari kubvisa pabva gondo panofanira kugara zizi. Pari kubvisa tsvina pane chaanofanira kuita install. Pane chaanofanira kuvaka mandiri nemauri. Anovaka rudo, ovaka kunaka nokutendeka nomufaro norugare nokuzvidzora novunyoro. Izvozvo anofanira kuvaka mauri nemandiri. Pese paanenge aita basa iri anofanira kuita make sure pabuda tsvina, papinda zvakanaka. Iri ndo rinonzi basa guru reMweya Mutsvene. Basa guru reMweya Mutsvene. Hatitarisei zvatadzidza tiinde papoindi yatada kuenda. Saka tadzidza kuti Mweya Mutsvene tinopinda muNew Testament aripo. Tapinda muNew Testament aripo. Mweya Mutsvene ndiye aive naJohn the Baptist. Mweya Mutsvene ndiye aive pakuberekwa kwaJesu. Mweya Mutsvene ndiye pakuberekwa kwemvura nomweya pakubhabhatidzwa kwaJesu Kristu. Tadzidza kuti Mweya Mutsvene kana munhu abhabhatidzwa ndo paanoya kuzogara mumunhu. Tadzidza kuti Mweya Mutsvene ndiye anopinda newe muumambo, ndiye anokupinza muumambo. Tadzidza kuti Mweya Mutsvene anoisa zvipo zvemweya mauri. Now tadzidza kuti Mweya Mutsvene anoshanda mabasa enyama, achibvisa mabasa enyama, kuipa kwose nekunhora nekuvora neuori zvose achibvisa. Paanobvisa anovaka chinhu ichi, chibereko chomweya Mutsvene anovaka mauri. Ziva kuti mai vane mimba, vane kosi ye9 months, vanorema kudarika ticha anoticha munhu 4 years. Uziva chinhu ichocho kuti kubereka munhu kwakasiyana nokudzidzisa munhu. Kubereka ipati yecreation yakasiyana nokupingudza nokudzidzisa. Maticha mazhinji anodzidzisa achirova chikwepa asi achidzidza kuti fodya yakaipa. Kubereka ibasa guru. Saka basa guru roMweya Mutsvene kubereka, kuisa chibereko chomweya Mutsvene mandiri nomauri. Iwe abvisa zvakaipa. Saka ndoda kuti upabate ipapo. Kana Mweya Mutsvene achinzi apedza basa rake muna chiriga, anenge aprodusa product yakafanana naJesu. Chibereko chomweya ndigo rudo nomufaro norugare nokunaka nokutendeka. Pane zvakawanda zvamunoziva kuti murume uyu achiri mumbishi, haasati azvigona. Taurai noMweya Mutsvene, kumbirai Mweya Mutsvene apedze basa rake mandiri, mozodzoka muchaona ndachinja. Murume ari kukunetsa, iwewe uri kugwisana nemunhu
asati apedzwa naye nemweya mutsvene. Mudzimai ari kunetsa, iwewe uri kunetsana nomunhu asati apedza kushandiwa nomweya mutsvene, asi tichiziva kuti mweya mutsvene unoshanda nevanokopareta naye, ndovanoshanda navo. Kana ukasakopareta naye unobuda mauri, sezvaakaita kuna Sauro, sezvaakaita kuna Judas Iscariot. Asi ukakopareta, chero wanga uri mutadzi akaita saDavid Mhombwe, mweya mutsvene kwokupedzisira anoprodusa product inoti kana yakurumbidza Mwari anti Jehovha ndiye mfudzi wangu, hapana chandinoshayiwa, because mweya mutsvene anenge akushanda. Tenda kushandiwa nomweya mutsvene. Now hatikombei zvipo zvemweya nechibereko chomweya mutsvene. Zvipo hazviponesi munhu. Hakuna unoponeswa nechipo. Handiponeswi nekuti ndakuparidzirai. Hauponeswi nekuti wanamata. Hauponeswi nekuti waimba. Hauponeswi nekuti watungamira. Unoponeswa nokuti mabasa enyama akabviswa, mukaiswa mauri chibereko chomweya mutsvene. Kuparidza hazvire kuti wafanana naKristu. Aiwa kwete, iwe haungamirisani naSatani pakuparidza, haungamirisani naye pakuimba, haungamirisani naye pakuronga, asi unomirisana naye pachibereko chomweya mutsvene. Ipapo iye haati pwe, haahwederi pedo, unotiza nenge wakatsika nokufuka zvinorema nezvinopisa. Saka rinonzi basa guru romweya mutsvene kugadzira chibereko chomweya mutsvene. Sekutaura kwandaita, hazviitwi nezuva rimwe, mbichana mbichana achiinda newe. Saka mweya mutsvene kana ashanda basa iri, iye sekuona kwataita kuna Genesis kuya pachidzidzo chiya, ndiye anoverify kuti pandasvika nemunhu uyu iye zvirezvi, right, aibva, zita rake ngarichinyogwa mubhuku yeupenyu kudenga. Ndimweya mutsvene anokonzeresa kuti zita rinyogwe mubhuku yeupenyu. Hongu tinonamata Mwari, nyorai zita romunhu uyu mubhuku yeupenyu. Izvozvo tinonyora nemhaka, tinotaura nemhaka yomweya mutsvene anoti tireve, asi hazvireve kuti kureva kwataita zvinobva zvatoitika. Anozopedzisa kuti ngarinyogwe ndimweya mutsvene. Uchiziva chinhu ichi, pese mweya mutsvene paari kukushanda, chiburitsa tsvina mabasa enyama, achiisa chibereko chomweya, zvakanaka zvavakuita, zvaakuonekwa mauri, zviri kutaurwa newe, zvaakuonekwa nekunzwikwa navazhinji, zvinopinzwa mumabhuku emarekodzi kudenga. Mabhuku emarekodzi zvichiiswa imomo, zvichidhipozitwa. Nhasi anamatira mbuya Ningi, nhasi waimbisa zvakanaka, nhasi wapa Ningi hembe, nhasi anorimba munda wambuya Ningi, nhasi arangarira chirikadzi. Mabasa ese anenge achidhipozitwa mumabhuku emarekodzi. Okay, ikoko mazita anogona kuzodzimwa kumarekodzi nekuti anogona kukundiwa nemarekodzi akaipa. Asi kana mweya mutsvene apedza agutsikana newe, iyeye ndiye anozoti mazita ari mumarekodzi, torai zita raNingi muise mubhuku yeupenyu. Kana rapinda mubhuku yeupenyu, garantuwa wacho ndimweya mutsvene. Ndopataverenga manje zvikanzi ndiye garantuwa, ndiye collateral, ndiye the earnest, ndiye munyai wedu, ndiye mumiririri anomirira mazita. Basa raJesu kureverera nokumiririra nekusaplaya ropa. Basa romweya mutsvene kushanda munhu kuti kwekupedzisira tifanane naJesu, okonzeresa kuti zita rinyogwe mubhuku reupenyu. Saka ndimweya mutsvene anoti ngarichinyogwa, iri ngarichinyogwa iri. Kana ranyogwa,
zvakazarugwa. Toda kuverenga chapter 3 verse 11 na 12. Ndinokurumidza kuuya batisisa icho chauinacho kuti urege kutoregwa korona yako. Saka pari kunzi batisisa chauinacho uzive kuti anobata, anopreserva ndimweya mutsvene. Statement yepreservation, kubatisisa, chirege kuenda, chirege kurohwa nemhepo, chirege kubhuruka. Kubatisisa, kupreserva, ane basa rekupreserva chauinacho, kutenda kwomwoyo, kurevesa, kutendeuka kuri mauri, anoita kuti zviverengwe, zvirambe zviripo ndimweya mutsvene. Verse 12, unokunda ndichamuita mbiri mutemberi yaMwari wangu, haangazobudimozve. Handikuona kuti ipreservation. Unoitwa mbiru, pila. Waitwa pila, hauchabudimo. Kureva kuti zita harichadzimwi. Pobva panzi ndichanyora pamusoro pake zita raMwari wangu nezita reguta raMwari wangu, Jerusalema idzva rinoburuka richibva kudenga kuna Mwari wangu, nezita rangu idzva. Panapa pari kuti unozonyogwa zita raMwari, zita reJerusarema, zita raJesu, zita raMwari, because wava possession, wava ugaro hwaMwari, wakupozeswa naMwari, wamwana waMwari. Okay? Zita reJerusarema, territory. Right? Jerusalema inomirira umambo hwaMwari, inomirira chechi yaMwari, inomirira vanhu vaMwari, inomirira chigaro chaMwari. PaMount Zion ndo paanogara, paJerusarema ndo paanogara, ndo panosangana kereke yamatangwe yevari panyika nevari kudenga, vese vachinamata Mwari paJerusarema. Zvikanzi nezita reJerusarema richanyogwa. Panyogwa reJerusarema konyogwa zita raJesu. Jesu ndiye mudzikinuri, ndiye muponesi. Saka Baba muridzi wezvinhu, Jerusalema territory nechechi yake navanhu vake, Jesu mudzikinuri nemuponesi. Anonyora izvozvo ndimweya mutsvene. Anonyora kupi? Anonyora mauri mumwoyo mako nomundangariro dzako, ndo mazvinonyogwa imomu. Saka zvezvichiti kudenga kune rangu zita, panyika mandiri pane zita raMwari, raJesu nereJerusarema. Ari garantuwa, ari collateral, ari guarantee wacho ndimweya mutsvene. Saka vekudenga vakati mune shuwa kuti zita remunhu tiri nyore. Mweya mutsvene anoti nyorai, I'll put myself to risk. Uyu ndoziva zvandamushanda, ndoziva pandamusvitsa, ndoziva zvaaive, ndoziva zvaave. Nyorai zita rake. Isisu vari panjika kana tichidhauta, mweya mutsvene is our guarantor. Anoti kwandiri, musatye, mazita enyu kudenga kana ndati ranyogwa. Uye ndini ndinopinda nekukupinzai muumambo hwekudenga. Vanakomana nevanasikana vaMwari, ndoda kuti muzive chinhu ichi. Basa remweya mutsvene testamende itsva rinondofanana nebasa remweya mutsvene testamende yakare. Zvikuru pakusikwa kwenyika iyo nekusikwa patsva kwemunhu anga ari mutadzi achiva mutsvene, pakuverifaya kuti uyu akukwalifaya afanana naJesu, uye pakupreserva kuti zita iri ngarichiiswa mubhuku roupenyu, bhuku rinogara nekusingaperi. Ari responsible naizvozvo ndimweya mutsvene. Ndinotenda kuti kwauri nepauri unoti Mwari ndibatsirei ndikooparete nemweya mutsvene pakushanda mubasa rake rekugadzira ini ndifanane naishe wangu Jesu Kristu, kushandisa ropa raKristu kundinatsa nekuisa mandiri upenyu hwakararamiwa naJesu, upenyu hwerudo, hwekunaka, hwemufaro, hworugare, kuzvidzora, kutendeka
nokuvimbika nounyoro. Ndoda kuti upenyu waiva muna Jesu uve mandiri. Ndinotenda kuti newe une chiiso ichocho. Mwari vakukomborere, vakuitire zvakanaka. Ngatidzore usiwe tinamate. Baba vekudenga, muzita raJesu totenda panguva ino. Taona basa roMweya Mutsvene kutestamende itsva. Tikaona kuti iguru. Tinobva naye kubva pakuberekwa kwaKristu kusvika apinza vanhu muvumambo hwokudenga. Agadzira vanhu, abvisa mabasa enyama, avaka upenyu nechimiro chaKristu matiri. Tinonamata panguva ino. Ndo chiiso chedu, tibatsirei kuopareta naMweya Mutsvene pakushanda kwake. Pane zvese zvaanoda kuita matiri, aite nomufaro. Tinosarenda upenyu kwamuri, Ishe, kuti muite kuda kwenyu matiri. Tikopedzisira taakuita zvekudenga tiri panyika. Kuti shoko rakanyogwa riitike rinoti, tipei nhasi umambo hwenyu ngauye, kuda kwenyu kuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Uzimu unoyera, unotitungamira, uri pedyo naKristu, vateereri vaJesu vaneti vanofara mzimu unodaiza wati wafambi uya nditewe rekumbusha unesudzesenguwa unoda kubatsira. Musatisiye tega tiri kufamba mimadabudzo rinobuya. Moyo yedu Baba, moyo yedu inozonetsa, wati wafambi uya nditewe kumbusha yedu mazuwa emabasa apera basi kunozosara kuyendako kudeka kufunga mazita kuti zotanyorwa wati wafambi nditewe kumbusha. Over all me, Holy Spirit, path my trembling heart, and fill me with thy hallowed presence. Come,
Oh, come and fill me now. Fill me now. Fill me now. Jesus, come and fill me now. Fill me with thy heart, Lord, presence come. Oh, come and fill me now. Thou canst fill me, gracious Spirit, though I cannot tell thee how, but I need thee greatly, need thee. Come, oh, come and fill me now. Oh, fill me now. Fill me now. Jesus, come and fill me now. Fill me with thy heart, Lord, presence come. Oh, come and fill me now. I am weakness, full of weakness, at thy sacred feet I bow. Blessed, divine, eternal Spirit, fill with love and fill me now. Oh, fill me now. Fill me now. Jesus, come and fill me now. Fill me with thy heart, Lord, presence come. Oh, come and fill me now. Cleanse and comfort, bless and save me by, oh, but my heart and broad, thou art comforting and saving, thou art sweetly feeling now. Fill me now. Fill me now. Jesus, come and fill me now. Fill me with thy heart, Lord, presence come. Oh, come and fill me now. Oh, fill me now. Fill me now. Jesus, come and fill me now. Yes, fill me with thy heart, Lord, presence come. Oh,